mutemo wedzungu nemunyama baba unongoti wakanyama zvinonzi chaikuda kana chokusema pakaipa. Gore rineri ndiri kunakidzwa zvisingaite mhuri yeZimbabwe nezvinhu zviri kuitika, ende kana zvichinge zvichiramba zvichiitika kudai so ndoramba ndichifara ndichinakidzwa baba. Uebert Angel akavhura hombe, handiti tese tiri kuzviziva. Vanhu vekuchechi kwaUebert Angel, uyai zvenyu maswera sei nhasi nekumuka pakuseni kudai so. I hope kuti muri kutoona muri kwamuri ikokoko, musaterere mune bitterness kana kuona kunge tiri kudzvanyirira muprofita wenyu nekuti zvakaita zvinenge zvihombe. Paita mumwewo ari muchiprofita ari kutaura kuti zvese zviri kutaurwa nemurume ndezvekupenga. Ukaona kuti mese muri muzanu wobva wabuda uchifunga kuti waprofita, wobva waudzwa nemumwe ari musemuzanu iyoyo kuti uri wekupenga, totaza kuti something wrong. Mese muri maprofits, handiti mese muri munhu waMwari zvokuzoti muzotudza kuti uyu ndiye munhu waMwari ari more than zvemarengi ndozvamwe vachizvidanga zvemarengi. Uye rengi rake hai rake watota mhene zvine zvakungotaurwa zvavo zvanonga vachita isi hatizozvinzwisisi izvo zvemarengi izvi, because marengi aenyu aya munenge muchitaurirana aka isusu tinongoziva marengi unongokwirirwa makombi nezvimwe izvi, kuzonzi marengi in the spiritual une Mwari ari more Christianity kudarika umweri. So hanzi naJezira, mbavha yekuguruve makatadza kuiprofita kuti iripi, vanhu vachifa kusvika yabatwa nemasoja. Trump mukati akatumwa naMwari, nhasi maakuuya nemakuhwa amunonzwa kwamunoswera maakunyepa kuti iprofesi. Chimbomirai kujairira vanhu manimi kana mabaikana ndiripo paBorodeo apa. Hanzi uyai munditore ndiripo. Zvizvo zvekuti takusangana nevamwe vapanda vakaona vanongodedzera kuti ndogara pazasi apo vari kuchallenge anointing. Amenonzi anointing haichallenge we, anointing haizodai sai. Men of God haudzwe kuti wabhaiza, men of God anenge ada kutosiyiwa akadaro nekuti ukadii unozvitsvagira mhemha iro unozoita munyama. Tane new generation iri kuti zvamutaura zvese tazvinzwa asi ndezvekupenga. This is the situation in Zimbabwe right now. Vakomana vaise ava vari muZanupf PF asi ari kutotaura kuti zvamutaura zvimunzwa nyaya dziri mumastreets mauda kushandisa pulpit manje, because ukaona chiprofita chichiita zvekuti akakuanalyzwa so inini even nezuro ndakatoona tikati mukomana anenge akuita zvenews wakomana he's slowly becoming a content creator honestly, because budisa maclip ndakambotaura zvakati zvakaitika ndikataura zvakati kutanga chataka kuanalyzwa baba chakaita kugarirwa. Kana uri kutongoti watungwa Mwari naMwari haunide kumbotsvaga mareference ndakambozvitaura kuna nhingi chingogara pasi ungoti right muri yeZimbabwe hanzi zvadai finish and clear, kwete kuzoti special 1 part 2 and part 1 kana mazotsamwa muchazondiona mozodidi what aniko anoswera achitsamwira zvekuti munhu ataura zvaanenge ataura. Uye abuda negood example, mbavha yeguru yakasvika pakupedza vanhu vakatorewa vatori more than 20, mbavha ichingotsekedura ichiuraya ichienda, nevamwe vanhu vaitofungidzira kuti vanonhinga nevamusingatofungiri kuti ndiye akauraya ndiye aingouraya. Saka motitaurire imimi kuti zvese zvaitwa nembavha nekutambudzika kushupidzika kukaita vanhu vachinzi mbavha yenu chinjota shizha, mbavha yenu tiza kuzodai so inodi mochitadza kana ngoprofita kahwani kungoti special prophecy for guruwe, mbavha yainooneka pakati endai munoitora. Pakatoshandiswa maresources akawanda enyika, mautozo manya chenda polisi yakatozvitadzawo, pakatozoenda masoja ndo akatozorowa gumbo iroro munhu achidonha pasi vachinomutora vachinomuzvuzvurudza vachinomukanda. Imuriko zvenyu kumachechi kwenyikoko munomirira special prophecies ekupindira nyaya dzachiwenga namunangagwa natagwirei natungwarara dzamune maswera muchinzwa. Guys zviriko here izvi? Makugadzira analysis futi moti prophecy yafembera futi. Muri kutyisa ende muri kupisa. Ameno izvo zvamaudzana neumwe wenyu isina hangu handisiri ndadaro. Chandakanakira inini ndongouyoone nyaya ndongoonesa nonemiwo zvinenge zviripo paground ipapo tobva tatota se
tobva tatopedzerana. Ndo nyaya yacho mhuri yeZimbabwe ndangoti ndingopfura nayo nepanapa ndichingokuonesa ina handizivi kuti toita sei togumira papi, but gedzeni nditoshandisa mukana kutozivisa maZimbabweans vagara vaungana panapa, especially vari munyika yeSouth Africa, kuti kana uchingori muSouth Africa uchidawo kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, ndiri kuti mazuva ano zvaanyore. Bata company inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen vakuregistere company wokuvhurira FNB business account. Uri kwauri ikoko, ivo vari kwavari ikoko, asi make sure kuti une passport iri valid, zvinhu zvako zvobva zvatanga kukufambira. Vabatei, taurai navo, vanokubatsirai, vanokuitirai, zvinhu zvenyu zvobva zvaita se zvotanga kutofamba. Saka itai zvinhu zvinobatika komana, muswere makamirira zvimaprofita izvi kuti zvichakuprofita, kuti life ichanaka, igore rekutoshanda komana. Ngatoita zvinhu zvinoenda kumberi, batsirwai nguva ichiripo.